What's up, guys? Hello, everyone. It's another sunny day again. Yes, please. Oh my God, forgot our sunglasses. Oh, so guys, you remember the Cheetah Live, the Cheetah guys, mota yedu yakadonha roof, kana kuti katika ceiling kaya. So iri kuti boa, iri kuti mara, guys. So takabva tati tiri kumbirawo kuti mutiudzewo vanhu vamunoziva vanogadzira maroof emotikari. Takabva tapinzirwa ma-inbox baba. Saka pane vamwe vakatipinzira vakati uyaiti kuistray, but you know, mu Cape Town munoma musi mekutrusta mo. Saka tangotinde nekamera yedu tingoona kuti haapozika. Kana tikangopinda ma-one guys, mimi muchituvonawo guys, muchitungamirira avo. Pozi isu hatina kutoziva, ona zvohlisa kungosangana nomunhu wose wose. Saka ticharingi takaisa kamera yedu vanenge vasingazvioni, tikazoona kuti vanhu kwavo haiwa, tobva tazoti tiri kutorai vhidhiyo. Hamunopaona sei ipapo. Zvinhu zvinenge zvakanaka izvi. Regai tipinde motikari tiri pasi, muvonewo zvakaita roof yedu inonyadzisa vedu wee. Yes, please. Todewo zvicha. Please don't do that. Mira no trauma go. So guys, we are on our way. Ndofunga murungoona zvakaita roof yedu izvi asina kidza man. Mawani yakadona. Yakanosukwa yanga yagara yakaita seyakaregedza so pakazonoyatsunurwa proper car wash ndobva yadonha. Saka takumboenda kwatanzi tiuye timbovona kuti zvinobuda zvakanaka here. Timbonoisisa because zvinonyadzisa kufamba neroof yakawa kudai. Hikari zizva ke busy namachokorete. Ndotovhairirwa munovanzi machokorete angu ndakamatengerwa nemurume wangu. Asif ndisiri nemurume wacho. Zvakaoma guys. Munhu anenge ari mumamudhudhudhu anenge ari panze chero. Anenge ari outside. So yeah guys, and it is just come my mind. Saka isai ishi. So guys, yeah, we are here now. Boys in dere chokwadi harisiri kunyepa. Satotosotisa mota transitue tiroverwe pana. Ndo vane number dzira apa badzi. Vane ma services saka wanda wanda. Vanoita zvinhu saka wanda wanda kana muchikwanisa kudoverenga ipo mukwanisa kudoverenga mukwanisa kuba number dzavo. Ibai tedzo kuzvomora. Nokuti timu iri rakapenga rine ma services roita zvinhu zvakasiyana siyana. A lot of stuff. Havangoiti chinhu chimwe chete. Apa varitombotroera zvedu roofing yedu, you know, zvinorwadza ungoti sesu. So you know, nemafambiro atinoita tobva tafamba tisina tine mota yakawadenga. Nai nai ndiyo koka wigwa nedenga raka koka uge come and show them ish. Unoona kuti roof yenyu yataisekwa navanhu vakati imi munofamba makadai, but at least uri kuona but imagine dzimota rakadai apa rine leather baba. Real leather isiri yekunyeba ide machwadi. So yeah, semota revanhu vaviri. Rasta wana chakamecha dek. Thank you.
So guys, kuiswa kuruitwa ma ceiling yedu kana kuti roofing yedu yemota kunongonotora 3 to 4 hours. So what's gonna happen now? Tinenge tichiita tichidzimawo kamera nokuti tatoona kuti havana kana hamwana. Dzinga namba dzavo mangodzionawo. Kana musina kuona video rine rimozongofonawo panamba idzodzo moti maisi pavanhu vedu. That is kana musina kuona video rimwe. Kana muchiona video rino relatively safe. There's no harm. Saka tichaita tichidzima zvedu kamera tichimbomira kusvika 4 hours apera kusvika tozokuratidzai roofing yedu yachi. Yabo pangono pangono hapana chekumhanyira. Ndozvatichiita. So we'll be updating you kuti tapapi kusvika tadzokera pa10. Love you guys. What else? I wanted to tell you something, but ndikuita chikanganwa, but anyways, tichiri pano. Irombo fixwa. Yeah, iroko ya. Iri kure. Nai mwana, enda muchiri wa serious. Vanhu vacho vakasekerera. Vanani? Vanhu. Vapi? Just vanhu vakasekerera. Kamudi wakangu muruka ona. Ndanyarara kwacho. So zvamamhanje ndo zviri mota izvi yabviswa roofing yaya manje. Yabviswa roofing yaya. Imi yakuita kunge magwedere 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 magwedemu gwedemu. But these guys vanogona basa. So they are working on it. So in my minutes, in fact my hours, oh my gosh. Vanenge vapedza, you know. So just wait and see. Alpha magrazi angu ndakafitwa here vedwe. Ndadonedza mapepa akakosha. Mapepa akakosha zvikuru kwazvo. But vanhu vangataura hawo but takatenga nyama. Nyama mana. Ngatingotaura chokwadi. Plus you don't need to tell us. We know tine nyama. Asvika zvazvotipa kutiudza kana usatiudza. Thank you. Other side, tunoda hapana junction here papo. Apo the other side right here. Andi kumfana wangu Rasta. Aiwa bola. Bola to bola to. Bola sida mena. Hapa na shoti ndo sita murese murungu. Ora sige. Uno ta ngo ya kuti pena. Asi. Hoyo guys, mota ya manyama guys. But murima. Wow, siku guys. Regai to make sure kuti kuchene tikutorere ma pictures manyama. Muni zvaita mota medu. Tichatora video nyama. Is no how siku, but yeah. So guys, roof yedu yakapera manje. Andinozokwanisa kutora video guys because honga how siku paye. So now tipa danger angu but yeah. Ndinga mungu zvoti roof yedu yamanyama guys. Ndakusotirwa maroof, pendirwa motokari. Pane beating zvakasiyana siyana. Vanosota vanhu aya. Amana kunonwa nonzwisisa mana. Vangu nanchema chema paFacebook. Kuzvanza my fan, please come through. Tikusotere mota iyi. Onai zvakaitwa mota. Hazvinofadza izvi guys. Thank you so much for watching. Endaiwo munova supporter guys. Vanopedza masports. Tora namba dzavo dzamamuchiona pa screen. Much love.